Muri yeZimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu ngatadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi mukoma makadii zvenyu, ininiwo ndakaisa mukadzi wangu mubhodhoro nekuti ainge andihurira. Iyi ndiyo nyaya yangu, urombwa hwangu. Makadii mukoma? Please post for me as ID. Nyaya yangu, it is a very long story. Ininiwo ndiri murume uye zvekare ndine makore 41 years ekuberekwa. Ndiri chizvarwa chekuMalawi asi ndakazoberekerwawo muZimbabwe ndichigara kumayard kuWaterfalls nababa vangu. Saka ndakazokura ndakazoti ndava zera rekuroora, ndakazoroora mukadzi wangu muZimbabwe. Ndiye akaita kuti ndizowana citizenship kuti ndinge ndichizova muZimbabwe. By that time pandakaroora mukadzi wangu ndainge ndiine mari, hama dzake dzose ndini ndainge ndava kudzichengeta. Vanhu ava vakadya mari yangu, vakandidya mukoma kusvika mari yangu yapera. Ndakasara ndisisina kana chinhu. Saka mukadzi wangu naamai vake pavakaona kuti vainge vandikwekweta vandipedza, vakatanga kunditamba rafu, vakandidzinga pamba apo imba yandainge ndatenga nemari yangu. Vainge vava kuona sekunge ndainge ndakapusa kusvika mukadzi wangu azotanga kuita zvezvikomba zvandaitoziva, but ndainge ndisina voice nekuti hama dzake dzainge dzava kugara pamba pangu. Mukomanashi ndakarwadziwa, ndakasimuka kubva kumusha kuZimbabwe ndikauya muno muJoni. Ndakazoti ndava muno muJoni ndakawana basa papurazi kuCape Town. Ndainge ndatsvakirwa basa iroro nefriend yangu, ndipo paaishanda friend yangu achishanda kumagrapes muvineyard. Ndakaita 6 months ndichishanda papurazi remumwe murungu. Saka pamari yandaiwana ndaipota ndichisungirira mari. Pandakaona kuti mari yandiri kuda yakwana, ndakazobva Joni ndakananga kumusha kwangu kuMalawi. Kuenda kumusha chinangwa chainge chava cherevenge. Ndaingoda kungodzosera chete kurwadziswa kwandainge ndakaitwa nemukadzi wangu. Saka ndakaenda kune vamwe sekuru vandinoziva avo vanogona kuisa munhu mubhodhoro. Sekuru ava vanoti kana uine munhu akakubira kana kukutadzira unongomuisa mubhodhoro chobva chachizova chindofa chako. Saka bhodhoro iri ndinaro bhodhoro iroro rine mukadzi wangu. Ndinogara naro mubhegi rangu iro rinogara laptop. Saka kuisa kwandakaita mukadzi wangu mubhodhoro haana kufa, but ndine control yeupenyu hwake. Saka iye zvino ndakaita kuti atange kupinda mubhaa. Ndakatoita mhiko dzekuti kunyangwe akanaka zvinengei haambofi akaroorwa. Ini kusaidi kwangu ndiri kuita mari nazvo nekuti bhodhoro iri ndicho chitori chikwambo changu. Ndinoita mari nekuhura kuri kuita mudzimai wangu, kuita bonde kwaari kuita nevarume ndiko kuita kwangu mari. Hazvina kuzogumira ipapo mukoma. Pandakaona kuti mari ndainge ndava kuita, ndakabva ndachizotanga kudanana first. Pandakatanga kudanana nevamwe mukoma wake, maiguru ava vakachizouya kuno kuSouth Africa. Mushure mekunge vauya kuno kuSouth Africa vakabva vachizorambwa nemurume wavo, vakabva vachizonditsvaka vakandiwana. Ndikabva ndachizotanga kudanana navo. Ndini ndakatovapinza basa panguva yacho iyoyo, vachiti pamunini ndiri kutsvakawo basa, nditsvakirei basa. Ndikabva ndachizovatsvakira basa. Saka ndakazoti ndatanga kuita mari, vakabva vati iko zvino zvimava kundikanganwa ka. Ndikati handikukanganwei. Saka naivowo pandakazorara navo, ndakazorara navo mushure mekunge ndatombodzokera kumusha kuMalawi ndikanotaura zvekare nen'anga yangu. N'anga iyi ikabva yachizondipa zvekare rimwe bhodhoro. Dambudziko riripo nderekuti twubhodhoro utwu twawanda. Mumba mangu mandinogara ndine kashelf kazere netwubhodhoro itwotwo, asi chibhodhoro icho chine mufananidzo wemudzimai wangu. Kabhodhoro ikako ndo kanenge kari kumberi, then mamwe mabhodhoro anenge ari kumashure, nekuti mudzimai ndiye wandaka
tanga naye. So far ndine vakadzi vakati kuti avo vandasangana navo, dambudziko revakadzi vose avo vandinosangana navo vanhu vekuti vanenge vachida zvinhu zvangu, havakoshesi rudo rwangu, mwoyo wangu nezvandinenge ndichida kuvapa. Saka zvinhu zvekuti zvinozondibata nekufamba kwenguva, nekuti kunyangwe ndiri muno muSouth Africa ndine vakadzi vakati wandei vemuno muSouth, zvekare nevamwe vekuZimbabwe, vamwe vakadzi vevanhu, vamwe vasina varume, vangori masingle mother. Saka anoti kana akaona kuti anenge apfimbwa nembinga yakaita sene mukadzi iyeye, kana murume wake anosiya, but kwandiri ndinenge ndichiona kuti zvinenge zvisiri zverudo, asi zvinenge zviri zvekungoda kundidya mari. Saka handina hangu utsinye, but mukadzi kana akandikumbira mari ndinotanga kurangarira kumashure kwandakabva, ndobva ndati saka akangofananazve nemudzimai wangu, saka ari kungoda mari kubva kwandiri chete. Munhu iyeye kana kuri kunzi ndikangomufungira mweya iwoyo wakaipa, ndinobva ndatomuisa mubhodhoro. Mukoma, ndiyowo nyaya yangu iyo yandiinayo. Kana mukaposta nyaya yangu mondizivisa, ndichange ndichizoteverera ndiri mucomment section. Zvakaipa here kana kuti kwete? Nekuti vakadzi vacho vanoda mari. Usina mari hakuna mukadzi anokuda. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu mucomment section. Zvakangooma hazvo veduwe, hanzi zvakanaka here kana kuti kwete? Hanzi ini ndinoona sekunge zvakanaka, nekuti vakadzi vacho ivo vanoda mari. Kana usina mari havambofi vakaita basa newe. Muri kuzvinzwa kavanhukadzi, nyaya dzenyu dzekuti munonyanyisa kuda mari. Hanzi ndinotoona kuti kana ndikatanga kutaura nemukadzi pasocial media akangoona kuti ndiri munhu ane mari dzake, mukadzi iyeye anototanga kutondikumbira mari achindiudza maproblems ake ose. Kunyangwe akanaka, asi ndinogumisidzira ndazomuisa mubhodhoro kuti ndirambe ndichiita mari. Handiti ndo yaanenge akachiva here ma1. Ngatizamei kuti tinge tichitaura nezvayo nyaya iyoyo. If you have any personal story, you can come to my inbox. Kunyangwe zvikanzi inenge isiri secret, just a personal story, you can bring it to my inbox and then let us talk about it. Rekedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makavika chitupa changu. Ininiwo ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo mukoma. Izviwo ndo zviri kuitika kwandiri. Ndiri kutsvaka muprofita ane masimba anokwanisa kundibatsira. Ndainge ndichimbonamata kuPentecostal, but iko zvino ndakazoregedza zvangu. Ndine umwe bhururu wangu uyo wandakaita naye madhiri. Ndiri makanika uye zvekare ndinogadzira motikari muno muSouth Africa. Saka pane umwe murume uyo akauya nemotikari yake kwandiri, ainge achida kuti ndinge ndichiigadzira motikari iyoyo. Zvino motikari yacho mukoma akati aiunza kwandiri, ndikabva ndachizoiregedza kuigadzira because ainge asingandibhadhari in time. Mushure mekunge auya nemotikari iyoyo, ndakazotaura neimwe friend yangu, ndikabva ndachizoti ange achinditsvakirawo munhu ainge achida motikari. Ndokubva tachizoita dhiri redu, tikatsvaka umwe munhu akanoprinta mapepa emotikari, bhuku riya remotikari. Ndokubva tachizoriwana. Mushure mekunge tariwana, tikabva tachizogadzirisa mapepa. Iye ainge aine mapepa ake kumba, achifungidzira kuti motikari yake ichiri mumaoko ake, but yainge isisiri mumaoko ake. Ndokubva tachizoitengesa motikari. Motikari iyi takaitengesa mukoma, ikabva yachizototengwa neumwe uyo akaenda nayo kuZimbabwe. Ndichitaura nemi kudai, motikari iyoyo yatova nema yellow plates. So fast forward, muchinda uyu akazotanga kuuya achiti ainge achida motikari yake, akaona kuti motikari painge pasisina. Saka takazotanga kunetsana. Ndokubva ndachizokasika ndanyora invoice
invoice mukoma yandakanyora yainge ichitosvika kuma 70 something thousand ndikabva ndati yainge iri mari yestorage zvekare nedzimwe mari dzaainge asina kundipa nemari dzelabor, in which ndakabva ndachizonomudya panyaya yacho patakaendesana kukoti nekuti basa ndainge ndakatobata basa. Ndikabva ndati sezvo ainge asina kukwanisa kuuya in time, iniwo ndainge ndisina zvandainge ndichikwanisa kuti ndige ndichiita nekuti nditori nevashandi, nditori negaraji rakakura mukoma Nashi. Saka ndakabva ndachizonomudya pamakasa. Ndakatohaya rimwe lawyer remuno muSouth Africa murungu, ndikati ndakangwara ndahwina makasa acho. So muvhesi uyu akazoshayika, akangorwara kwenguva pfupi, asi iye hanzi achizonofa akangoti motikari yangu varume iri kundirwadza, kana kuri kunzi motikari iyi kana ikadzoka ndinokwanisa kupora. Saka akazongoshayika muvhesi iyeye. Tikatoudzwa nyama dzake kuti munhu wamakatorera motikari, munhu wenyu afa, dai maita zvinoita makwanisa kugadzirisa chivanhu chacho pachiri padhuze tichiri kuda kushandidzana nemi. Munhu uyu akafa, asi akangofa achingochema achiti ari kuda kuti munge muchiunza motikari yake. Motikari ichiriko here kana kuti mota hakusisina? Ndainge ndisingatombopinduri mamessages zvachose, ndichingoignore. Vaiti kana vakandibvunza ndobva ndangoregedza kupindura. Nefriend yangu zvekare tainge takatoudzana kuti usapindura mamessages avo, havana kukwana. Nguva yakareba kudaro akadii kuuya kuzondibhadhara. Ko vashandi vangu aiti ndinovabhadhara nei panguva yacho iyoyo? Ndaitoona sekunge zvinhu zvandakaita zvainge zvakatonaka, asi mukoma kutaura kudai hapana kana chakanakira chimwe. Iniwo ndava kutanga kusangana nemabad luck. Zvakatanga about 3 days ago. Ndakabuda ndichienda kunotenga mabeers angu. Motikari yangu yakaramba kustarta mukoma. Ndokubva ndachizoisiya motikari padeni, ndokubva ndachizotanga kufamba netsoka. Ndakatomboti kuna madam ndiperekedzei, but madam vakabva vati vainge vari busy vachiona zvimadrama zvavo paTV. Saka ndakatoenda ndikatonotenga mabeers angu. It was somewhere koma past 8 usiku. Ndakazoti ndava kufamba mukoma, magetsi akangodzima mulaini imomo mandainge ndiri. Magetsi akati adzima kudaro, ndakabva ndaona chimwe chinhu chakatanga kuti vaivai, chichiti vaivai. Chinhu ichocho chikabva chatanga kubhururuka chichiuya chakananga kwandiri. Ndichiridza mhere mukoma, magetsi akabva achizotodzoka. Zvimwe zvevakomana zvainge zvakatogara zvakatondibvunza kuti ko bho here nhai Mike? Ndikatoti zvese bho, hameno shamwari, pane chinhu chandaona. Vakabva vatongoseka vapana vaivai vakati hadzisi mogo here mudhara, but havana kutozviziva kuti ndainge ndatoona chipoko. Mukoma ndakazopinda mumba, it was somewhere kuma 1 am. Madam vanotofungidzira kuti ndinovanyepera kana ndichivaudza kuti ndakaona chipoko chemurume uyo watakavhara motikari tikatengesa. Dai kwanga kusiri kunzi pane zvakamboitika zvimwe kuda maybe namadhamu tingadai tisiri tose, but since ivo vachizviziva kuti mari iyoyo chii chakaitika, vakangoti zvino tichaziva here kuti ichokwadi here kana kuti hachisi chokwadi. Mukoma Nashi ndakapinda mumba kuma 1 am. Kunyange umwe munhu akandibvunza kuti kubva panguva iyoyo kuzvi8, ndikangoti kuma half 8 pawakaenda kunotenga doro, uchizotanga kufamba uchidzokera kumba kwako uchizoona chipoko, chii chakaitika? Handitomborina kana memory zvachose kuti ndinge ndichiziva kuti chii chakaitika. Saka ndiyowo nyaya yangu yandiinayo. Mukoma Nashi, kana mukaposta nyaya yanguwo ndiziviseiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Ndiri kutsvakawo muprofita uyo wekuti anokwanisa kundibatsira. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Hanzi ndakangoona chinhu chakati vai, kubva kuma half 8 munhu achizopinda mumba kuma 1. Ndakavabvunza kuti saka imi munofungidzira kuti mainge muripi? Ivo vachitaura vanoti nemanetero
awo ndainge ndakaita mangwana acho makuseni, hanzi maybe chipoko ichi chakatombondifambisa long distance. Kubva ipapo hamenoti mahours mangani, tongoti 10 11 12 1 vakafambiswa nechipoko zve4 hours. Hanzi ndakamuka ndakaneta zvisingaiti, ndisingakwanise kana kumuka, apa ndichinzwa hope. Kana madhamu vanoti vakazotobhilivha kuti zvimwe kuda ichokwadi, but vanofungidzira kuti ndakatombodarika nekumba kwegirlfriend rainge ratova statement zvaro randainge ndichitaura. Ma1, let us try to speak with him in the comment section. Hanzi ndiri kutsvakawo munhu anokwanisa kundibatsira. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Yuhwi, zvazvinotyisa, we are not even safe at all. Hanzi makadii zvenyu mukoma? Ininiwo ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 32 years ekuberekwa. Mukoma Nash, I am working as a lawyer. I am working for this other law firm. Ndakatodaidzwawo neumwe wehukama akati ndinge ndichizouya kumusha ndikabva ndachizowana basa. I am earning a very good salary. Asi ndainge ndisingatozvizivi kuti this is how our boss makes so much money. Mukoma Nash, our company primarily deals nema-divorce cases. Boss vangu vanototi ndokune mari ikoko. I feel so sorry for some of the couples that come to settle their divorces because vanenge vachiri vanhu vaya vanenge vachiri netarisiro yekuti vanokwanisa kutaurirana, but ndakazoudzwa nemwana waboss vangu, hanzi boss ava vane ring yavo yavainayo. Ring iyi hanzi vakaitenga kuGhana, ende mukoma Nash, kubva zvandakatanga kuvashandira this year alone he has been to Ghana 2 times, nekuda kwekuti macustomers chaiwo atiinawo akawandisa iro gore rino kudarika maclients atakawana the whole of last year. Kubva muna January we have been busy with divorce cases until now tava muna May. Mukoma Nash, we have helped several clients more than what we had the previous year. Kana mukaposta nyaya yanguwo mungondizivisa, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Moyo wangu unorwadza, but ndakangogara pasi ndikabata hana yangu katatu ndikati kana zvirizvo izvo zvinoitawo kuti ndinge ndichikwanisa kuisawo chikafu patable, so that mwana wangu ange achikwanisa kuraramawo upenyu hwakanaka achiendawo kuchikoro. Aiwa, ko ndingagoitawo sei? It is only I who is doing this. Ko vamwe wani vanoshandira kana maprofits efake zvedu zvinenge zviri nani. Saka ndakaudzwa nemwana wacho ainge akadhakwa akabva ati baba vake ringi iyoyo vanoti kana maclients akauya vanoikurura ringi yacho vobva vachizoiisa pafloor, vanenge vakaitsika. Hanzi that client that would have come to our offices even to confirm achiri pakufunga kuti I want a divorce, I want to divorce my wife or to divorce my husband, anozotobuda muoffice imomo atova nedecision, but inenge iri decision yaanenge ava kumanikidzwa kuti ange achiita nemaspirits acho iwavo avo avakaenda vakanotora kuGhana. Ainge achitoseka achitotaura achiti uri kudya mari dzemadhimoni, kana motikari yauri kudhiraivha mari yemadhimoni. Apa ainge akadhakwa akaita kuparara. And the way that she described the ring, ndakanyatsokuzocherechedza ring yababa vake iyo yavanopfeka. Mukoma Nash, kunyangwe ainge akadhakwa, but she described it just the way that it is. Handifungidziri kuti kwainge kuri kutaura kwemunhu akadhakwa ini. Hey, muri yeZimbabwe, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Yo zvakangooma hazvo vedu we. Hanzi ikoko ndo kwava nemari kana vachisolva iwawa madivorce cases. Hanzi ndo kunenge kuine mari ikoko, saka vakarombera ikoko kuti vanhu vange vachiita a higher rate of divorce. Ma1, let us try to talk about it in the comment section.